Inzwai Mai Mildred Kasendu, anogara kuStoneridge. Ndine dambudziko rerunyoka. Ndakasangana nemunhu anga ane runyoka. Takambofamba kwese kwatakafamba zvakaramba. Ndairwadziwa ndichikwenya miri wese. Kumba irwadza. Makumbo pakufamba. Saka imimi muri kutobvuma kuti makaita gumbo panze kumbomba. Ndiri kuzvibvuma. Okay. Chikonzero changa chiri chii chakazosvika kuti muite izvozvo? Pamwe pacho tisingawirirani nekuudzwawo mazano nevamwe ndawaudza kuti ndodambudziko rangu. Vakakuudzai mazano ekuti mutsvage varume kunze? Ndakataura kuti murume wangu ari kutaura kuti inini nezvako handichada zvionere, uchatenga ega preparation. Ndobva ndaudzawo mumwe wangu vanditaura kuti iwewo kana watoona munhu semunhu ari kukuda danana naye nokuti ndiye anozokutengera preparation, murume anozokusiya. Asi nhumbu yanga iri yemurume wenyu? Nhumbu yanga yati 25 months. Yemurume wenyu? Okay. Asi mimi kusangana kwamakaita nedambudziko iroro nekuzorwadziwa kwamakaita kwese kusvika mazotsvaga rubatsiro mazoruwana, iyambiro yamungapawo kune vamwe vechidzimai vangadai vari kuita zvegumbo panze gumbomba ndeipi? Ndinongoti kana iwewe wakusada zvemba, usaitire pamba pemunhu ari kukuchengeta. Kana iwewe wafunga kuti imba uchada, suduruka pano kuti urwadzise munhu wanga. Nekuti zvakaipa kuita zvinhu zvakadaro zvinopa dambudziko uyezve zvinorwadzisa mwoyo. Ini ndinotenda kuti murume wanga akandibatsira. Ndinotenda kuti iye dai achirega kufunga zvakawanda, nekuti pese panongobuda kana kuti tikagumburisana ningafunga nyedzodzo. Chakaita kuti nditakure zvinhu, murume wangu nezuro masikati ndakamutuma kuenda kuno vanhu vaipiwa hufu. Ndikati aendai munopiwa hufu, munonge muchiite kupamba panapa. Vaenda. Saka vanhu vakaenda navo vakakasika kudzoka. Rodhi yawakadzoka naye ndakaiziva nokuti kwakune munhu waimbofambidzana naye. Ndobva ndateera ndakabereka mwana wangu kumusana. Ndobva ndamira pakamusika kepasaidhi ipapo, murume akatozviona ndakamira ipapo. Ndobva ndaona munhu achikona achipinda mumba mevasikana vaiwai. Ndobva ndadzokera kumba. Achisvika kumba akatondiona kuti panapa munhu haana rufaro. Asi ndakangozviratidza kunge ndisina zvandiri kuziva, bva ndambonyarara. Zvadaro vageza vabuda, akangoti ndichadzoka. Ati ndichadzoka ndakamuteera. Ndikawaona futi vari parodhi wese wachienda wakanangana nekuDDF kunhingirino. Kunonzi kumashedhu. Minoti waenda kupi. Vandadzoka kumba, vandati zvinonetsa kuti rega ndingotakura zvinhu zvangu ndiende. But iye haana kuzviziva kozi ndakatomutaurira kuti ndokumbirawo pafoni mukasike kudzoka. Ndine zvandoda kutaura nemi ndisati ndabuda. Iwo haana kundipindura meseji iyo. Ndakaisa mameseji anokwana kuita 2. Munhu iyeyo munhu anopinda mumba. Ende munhu wototi anotobata kozi neni hati titone magarages. Ende pamba panga anopaziva. Iye paanogara anopaziva. Angona kungouya ndakaisa zvinhu pawaya akaita zvaanoita. Saka ini ndinozvityira stereki nekuti munhu uyu pandakatombosangana naye ndichirwana naye akataura kuti inini murume ndomuda kozi akandiudzota namukadzi titoti pakuda uroorana. Saka ndinotya zvisingaite pamunhu iye. Ameno baba kuti ndinomuda ndimude kana ndinotomuda stereki ende taitofara, but iye haana kuzviziva kuti zvese munyati yacho isingaiwani. Ameno baba mungapindura here panyaya iri kutaurwa namai kuti pane zviri kuitika pakati penyu neumwe mudzimai azoita kuti amai vasvike pakusumuka vachidzokera kumba kwavo? Ya, ndinopadaira madairiro andinopaita ndeyekuti inini ishoshu akundituma akandituma. Andituma kudaro. Ndine pandakadhileya kwaifenziwa kudhuze nekwaitambirirwa hufu. Ndichitaura nevanhu vaifenza ndichitora makoteni ndaitora ikoko andaida. Ndo zvandiri kuziva. Ndina kuuya nenzira iyoyo. Enda ndinofamba nenzira ndakafamba neimwe nzira. Tsamanzi vanga ndasvika paumba. Mushure mezvo ndabuda paumba. Ndakabuda ndichisvika pamashosi panonzi pachireya. Ndakanotorana neshamwari dzangu dzaiva dziri 4. Tobva taenda kumashedhi. Tasvika kumashedhi. Ndobva nditi varume, inini ndine ndoda kumhanya kumbari. Vandakwirira pamashedhi, handina kukwirira kuDDF. Ndakwirira pamashedhi. Ndobva ndaenda ndofunga pamwe dai varume varipo vaindipupurira.
handina munhu andakafamba naye. Izvi inyaya yekufungidzira. Mudzimai uyu ndomuziva, ndakazviita kudhara gore rakapera. Kamwe chete. Handina kufambidzana naye. Ndakanga ndakecha. Wangokecha zve1 ndakecha webva andiona. Zve1 day. Chiri kukanganisa zvinhu zvese ava. Uyu ari kukasa kupinza vabereki mukati. Uyu angadai akandimirira. Inini ndine hama dzangu dzanokwanisa kuenda kutaurira nhau dzakadai so. Nhasi uno ndokurasa here ndakabva newe muna February. Usingadzi zvakanaka. Kusvika pari zvinezvi. Uyezve nhau yenhumbu yaari kutaura kuti murume wako aikurasa. Ndakamuti ndi maidhi for one wakutamba nawo handiti kwaona uchitamba nawo. Gara pano paumba akati ndiri kudzomwa. Unofanira kuita zvinhu zvangu ndiri free usandirambidzire. Saka pakanozoudza uyu shamwari yake kuti ndakamutaura kuti handidi kuzviona zvamuri kuita kutamba njuga kumbaro. Zvamwakuita izvi handizvifariri. Achiuya paumba na 11 o'clock. 11 o'clock. Uyu mai vacho ndikavaudza. Vakataura kuti ndakaudza ndikati ndakufunga kuti mwana ndiri mudzore abvire pano achienda kubasa kana achinge apedza zvekubasa ozoya kumba. Vakataura kuti vadhivhunyai tichaitaura zvakanaka. Ndikati alright. Uyu ndaimurambidzira kuti usabve paupa uchienda kwauri kuenda kune shamwari idzi. Ukaita zvauri kuita izvi inini vaziva kuti uchazvipedza wega zvese zvauri kuda. Zvopreparation yemwana wona mudumbumu uchazvipedza wega. Abva anoudza shamwari kuti inini ndakunzwi kuti ndichakutengere preparation. Muri kundinzwa nyaya yapi akatangira? Ati munhu anotaurira tangira pamberi kuti azotangira kutangira nyaya. Kunyepa ndokuri kuuraya musha wemukadzi wangu. Kunyepa. Uyu hamuna here nguva yamunombosvika pakurowa mukadzi? Ndakagumisira kuzviita gore rakapera. Hama yamurohwe nemurume? Ipapo patakabva kuno kwasekuru akandirowa kanokwana kuita katuma. Chaakandiroera takaenda teso mashedhi. Saka pataipinda munoziva pamashopu pane vanhu vakawandisa rodhi yacho iri diki. Ini ndobva ndaenda nepasaidhi apa iye bva nepabva tasangana pamberi. Zvikanzi waona chikomba chako wakunditiza kuti hanzi noti uneni vandirowa. Kechitu kacho ndakamubvunza kuti ko wanana rutenda wandewapiko mufoni umu. Zvikanzi iwe wakona kuti zvawaita zvechihure ndo zvandiri kuita inini vandirowa. Ndo nyaya dzacho. Inini chakapa kuti ndiende inyaya yemusikana dai anga ari mumwe musikana ndasina basa nazvo. But musikana nenyaya yekuti tinozivana purazi nezvaakataura kuratidza kuti anoda munhu. Iye ari kuramba zvake. But baba wepasaidhi papo mukatoabvunza kuti mukadzi anga ane dhirezi yemerune zuva makamuona vanokuudzai. Nandakamira pamusika pawo. Muchitopinda pasaidhi paipe ndikanyarira zvangu ndikati kuenda futi ndinetsana nemunhu wandakambonetsana naye azviite. Rega ndingotakura zvangu ndiende. Makazviita nekuda kweshanje nekuti munoda murume? Ndakazviita nokuti ndoda murume asi dai aitira kure kwandisingaoni. Ndendakuona inge akuitira kuti ndizvione nekuti ndakambondwadza.